I give my life to you, Lord. You have raised such a wonderful daughter. We thank God for her. Come on, let's finish before everyone leaves. Mama, shuviro yangu ndeye kuita zvekubika muhotera kana ndakura. Saka wotoshanda nesimba mwanangu. Hi Susan, ende unogona kuimba? Shuwa here. Kuita ngirozi chaiyo. Wakasiyana nevamwe vasikana vazhinji. Nei wadaro. Ndinofarira kuti unoda Mwari nemoyo wose. Mwari ndivo zvese zvangu. Good night. Handirare ndichikufunga Susan. Daniel. Serious. Susan, I want a future with you. You promise? I promise. Susan. If you really love me. Daniel, please. I'm not ready. Saka torambana eduka. Ayewa Daniel, mira titaurirane zvakanaka. God, I'm sorry. Lord, I surrender all. Lord, I surrender all. I surrender all. I surrender all. Dani ndava nepamuviri. Dani Zvepamuviri ndezvako, usachandifonera futi.